Sangamere tine muri kamu mujigane gawi tina Mavis tina Chena tina Susie. Nyaya ndekuti uyai kudare tigadzire zviri kunetsa mumusha. Uyai nembowo dzenyu panenge redare zvetautara zvindipita taura kuna Mavis Chena naSusie. Taura imezai Peter. Pamusoro changu. Inini musi wa1 July ndakabva kumagurosa kuma11 Kugoreno. igoreno. Ndikubva kumagurosa ndakasvika pamba vanhu vakamira mai nevanhu. Ndakutosvika panhaka musikana wangu ari kuita form 4. Akuda kutondiwa ndiwani papanhaka. Kuchii chikuenda kutofu. Mai vacho zikanzi mubate mpinde mumba. Ndobva ndabata mafudzi. Ndobva ndandomugadzika pabhedi. Kuti kuchii chiri kuitika ndakubvunza mwana. Mai vacho vanoti inini ndachinotambawo kuti nenezva madzvinyu anobva munyaya. Asi ndini ndachona vakadzi vatatu vakamira padhoo. Pana achida kudaidzira ndachikandirwa majecha nevanhu vapfupfupi. Saka izwi rangu razongobudawo. Asi musikana mudiki akapindura kuti mai kwakasvibani kudiba. Uyo musikana mukuru ndiye akazobuda. Ane zvinobuda ndobva avhurira mai vacho wachibva wapinda mukicheni sekutaura kwawaita wachibva wati batidza moto vabatidza moto zikanzi kanda sauti mumoto zikanzi mai hazviiti zikanzi kanda sauti mumoto mukati zikanzi hamusikuona kuti pana vakadzi vatatu vakagara pasi zikanzi iwo mupenga ndiwo anani zikanzi mai Susie mai Martha namai Bidzo namai Susie zikanzi mubvunzei mwana uyu kuti ndiwani ndibvunza mwana ndiwani ndiri mai Martha namai Bidzo namai Susie muri kudei tiri kuda nyama kunga kunyamuna nyama here tinayo ko nyama yamukuda ndiyarozi taura mwana wangu madzimai regai ndodaidze bamunini pamberi munin'ina wemunin'ina wangu anonzi Peter ndobva ndatomhanya madzimai akambotiramira nonono nyaya anengaisi mudzivika vana mai vakandati bamunini mukai kuba kwangu hakuna kumira musha wakabva wakukaira vakadzi wako ndobva tatakakuba kwangu ndati bamunini nzwai zvekuita mwana uyu ari kukuma unge bere akachema unge kitsi akahukura unge ibwa akachema unge zizi sikana bamunini ndiwani zandini mai Martha namai Bidzo namai Susie muri kudei tiri kuda nyama yani yarozi saka munoyawani kaini sikanzi asi makayawangani sikanzi wakawanda sikanzi wanani vatanga kuti kwabamunini Lazaro nemazita ewana achitaura kwabamukuru Neva nemazita ewana achitaura kwabamunini Zeki wari baba achitaura kwabamunini Peter waibvunza wachivawo achitaura tine mumwe atoda kutodya uri kwamukoma kuwadhania wari baba yati bamunini nyaya kutaurwei fonerai bamunini Shepherd waniwandiwo murume wakadzi wawafonera ndati unzai kunofunda ndati bamunini kumba kwangu kune zviri kuitika pamwana wangu asi ari kutaura madzimai saka memafunga kuti asenda ndakafunga kuti ndiwadaidzi wanzwe ina kuti nditaure nawo handinoita kungeda sikanzi zvamuri pagiraundi endai munavatore kuzoudza vanhu kunoita mwana wabamunini Peter akabva angonzwawo shukuri zvaaizwe bva amhanya bva andovadaidza vachibvawe vagara enda ndatofonera vana tete mukoma wangu bamukuru vari papo nebamunini Lazaro vari muno vaungana vese mumba imomo vauya vavakadzi bvunzai bamunini ini handini ndaibvunza ndiwani ndine Mavis mujanegawa naChenai mujanegawa namai Susie akutaura nemazita manje muri kudei tiri kuda nyama munodya wani mimi zanzi ko kitsi munotora kubi zanzi tinotorawo pazimbo dzapo tinotora pandaika zanzi ko imbwa tinotora pandaika ko zizi sikanzi rinotizivisa kuti kuna ana ari kuya zanzi ko bere sikanzi tinongotorawo iwangu inini kuti ndizvinyatsopinde mumusoro tinotoona muidhiramu toita sei mukoma ndobva wakasajista zanzi no ngatitsvagei mota tiende kubocha tondoona vakuru vedu tokumbira mweya musvesve ndati mukoma ndibve panapa mwana wangu achema sebere kunobuda bocha anenge achiri mupenyu tadii kutsvaga pari nyutura wataenda vanoti isusu hatibvumiri izvozvo imi michionai zvekuita kana maona zvekuita mozotungudza semwana aita neizva vanhu vatifunga kuti pamwe pane rufu
Mangona kusenda kafumita kwasabu vanogara business plan. Sabu ndo nyaya yange iri sabu kumabondi. Ndo nyaya yange iri kumba kunda msana. Wamedzai nyaya iyi ndainayo kwamupamba washe. Vandibata. Vandaenda kwamupamba washe. Ndasvika kwamupamba washe zanzi iyi nyaya inoda kwani kwamakonde rikaendi kupetsa. Asi ndakuchita order kuna sabu kumabondi. Anyorere vanhu vavo tsamba kundosangana kwamakonde mogadziswa ikoko. Vachibva vanyorerwa tsamba kuti tiuye Friday musi wa 5. Friday musi wa 5 ndo pandakauya kuno. Ndikusvika kuno awawa zviri kumbofamba sei. Ndobva ndarekodwa nyaya yangu namabharani pandabhadhara $50 yangu. Sikanzi mozouya musi wa 12. Musi wa 12 uya uyu ndakuona madzimai avatotakura mutundo wavo kuenda kunonzi kuJuly. Mainini zvamaakubuda inga kwanzi tiuye kwamakonde tizotaura nyaya yedu. Anzi ayo ini ndikutokwidza zvinhu pabhazi raJoni nda kuti aendesere vanhu. Ndabva kutaura namabharani wekwamakonde izvezvi achiditi Shepherd Medzai afona achiti mumwe mukadzi pawani yawo arikurwara ari kuharare. Asi ndamutaura no kune murume wacho ndimbuya Jombo ari kurwara. Vakadzi vacho vari kuno umwe wacho nditori naye panapa ndafona namabharani. Vandati ambuya vamwe wacho vari panapa kuti vapei foni titaura navo vachibva vataura namai avo. Sikanzi hayo ngwasha isi kudare tiri kuuya wakanzi musi wa 12 muuye kudare musi Friday. Zani tiri kuuya tiri kutoita nyaya yacho. Ndikafunga kuti tiri kuenda. Friday ichisvika ndakutonzwa kuti wakatoenda kumusangano. Saka waiye papaya ndo pandakazoona meseji yakabva kuno kuchiti dare renyu rapfuudzirwa mberi musi wa 26. Musi wa 26 ndobva ndauya panapa. Ndakutonzwa wamagondo wakapindura. Sikanzi Shepherd akafonera waMulambo here kuti kwaitika nhamo. Saka hawasi kukwasisa kuuya. Ini mukabva mapa order kuti fonera waMulambo panapa hapana report boys dzatodaidza mazita. Vachibva vafonerwa waMulambo vati no ndakati nini mukadzi wani munhu wani ngaende kurufu. Vamwe vese ngavauye kuno. Saka hamene kuti vanhu vavo vanotaura kuita sei. Indobva ndataura kuti mapurisa azanzi imi pamunouya moya makacalculata maexpenses enyama ita. Ivo vakasauyawo musi wa 26 dzaamhaka dzavo. Saka zvaitawo nhasi tabva tasangana wauya nhasi. Saka ndo nyaya yakauya. Ndakawedzawo kuzvibata. Dai ndanga ndiri mumwe munhu uya anoita zvidhakwa dzavo. Pamwe mungade makadza kuti kwakaita hondo. Asi ndakaona kuti no ine handisi kunyatsokunzwisisa kuti chingawe chinodzi. Saka ndo nyaya yangu. Zviri kutaura kuti anenge ada kutaura pakati penyu ndiani? Ndiani akutaura? Ndimevisi. Okay. Taurawo. Ndikuzvinzwa mangu zvekutaura namaoko ndozvatakangodaidzirwawo zvichitaura senhaka sezvanguinaka chatinoziva. Dii kuti kwidze voice. Ndati tiri kuzvinzwa mambo ini pachezvangu hangu mefudzi anega wapana chandinoziva muupenyu hwangu zvekutaurika. Zvazvanzi makatumwa mukadaidzwa pai zvaiita mwana makadaidzwa wewe. Takadaidzwa tikaenda mukazvinzwawo mwana achidaro. Takangozvinzwa mwana achitaura chitindi. Makazvinzwa here? Asi mapana chamunoziva? Hapana chatinoziva muupenyu hwangu. Saka muri kuti anopenga. mwana naye endaenda kwamachuma wabuda wafonere wafonere toro yamurigona ndiye mwana wacho anga ari tafura bvaipapa ana kuenda kuchikoro ari kufunda kana kuti musiye pamba chaiko chaiko haasi kuita nei itori papfumvu achimboumana kudaro haasi kumana bati kutya kuvhunduka kuti akada kuenda kuchikoro otona aa kutodzoka Zinenzani mwana chidzaro? zinezai wana mai watatu wese ava wakaona zvaiita mwana ero
Naiona mai makaona zvaita mwana uyu. Munoti kudii nazvo? Mese hapana chamunoziva. Awangobudanza kusvikayo. Hanzi ndakutongusiya masaga acho ndakutoa. Vakatanga wadzokera kuchechi kwavo wanokumbire kuti takwenda kwamambo tibogara kune zvamusha. Haina kupinda. Saka tokupai nguva yakadini? Guarani 26. Saka tizosoti weekend matare acho chita mabharani kuti adi onyora after 26 wobva wati munouya kudare the following week yacho. Okay. Pamusoro ipamo inini ndiri munhu ane nyaya yemwana. Kubva musi wa 1 July mwana wangu akangodaro, saka tiri kutotinya mwana wangu akangodaro ndopamuona kuti wakatiita ngani. Saka inini ndakunetseka manje nyaya iri kuramba ichienda mberi. Dai kunzi wakauya musi wekutanga chaiwo kuti pamwe tingaita nemaresults akanaka. Saka ndikuona kuti zvakutokonzeresa kuti ndirambe ichingoenda because apa pabhadharwa mari yedare ichibhadharwa panapa, but hakunzi tiende uko tovherifayiwa zvakutsikwa tsikwa. Saka inini handichanzwisisa hangu kuti wari kundifungire nekuti ini ndakazvibata from the word go. Ndofunga ndakauya muno mukanzwa nyaya yangu asi handina kungozunguka ndakazvibata kuziva kuti nyaya dzina wakuru vanodzigadzisa. Saka ini mwana wangu akangodaro zvakundinetsa manje ndichatangira papi. Ndawesta mari ndichiuya kuno vanhu havauyi, ndichiuya kuno vanhu havauyi. Wazouya vanokupa mari dzetransport nekuti ndiwa mari munomudzorera mari dzake dzetransport. Uya arikombe nemwana ari kurwara. Anosvika pakufa iwo ari kutsika tsika. kana chikoro July wese haana kuenda, ndakarejesta mwana form 4 haasi kuenda, haana kuenda kuchikoro, mari yakaita mahara. Vandiri kuti ngatigadzisane pamwe pane mhepo dziripo zvaakutora nguva manje. Zvikureva kuti ini ndiri nehanya nemwana wangu, vamwe wangu havana hanya nemwana wangu. Handiona mai waenda uri kubatwa nemwana waenda kudare waramba havana mari. Ndafona ndiri panzapa ndikati mambo waisa judgment yekuti wana wenyu wakuenda kuchuru. Isu zvatabuda muno matiende kudare, isu hatisatamboya muno, saka tafunga kuti kudare kune rimwe dare riri kutongwa kuseri. Ndobva ndayozonzwa mupurisa muri kuenda kuna chiremba kana zvakuenda mambo ndikati kana zvakuenda ikoko inini foni dzana baba ndinadzo. Vana baba ndo zvataura mambo wati ndini akuendesa vana vanyu, vakati isusu kana musiomedzai atowanziwana vana vangu haukwanisi kuvaendesa ikoko. Ndakakuudza kuti vana vangu mambo ngaandiudze kuti vana vangu vane mhosva, handirambi kana mukati tiuya nhasi kana mangwana ndomirira nyaya dzangu. Ndozvavanditaura tiri pano ndandipumire saka baba vato vanouya wati vanouya saka next patine 23 saka dzokai 23 vari kuona Samon mopuwa mari yekuendesa masamon naiyo kandiyo uri kuda baba. Isusu hatisi kuda baba, isusu tiri kuda vari kunzi vakakanganisa, but iwe ndo uri kuti baba vanofanira kunge varipo.
Saka dare ra 23 mupa mali mupurisa kuti aendese Samuel. Nekuti isusu hatisuda baba ndo wanyangadza, asi iwewo ndio pano kwangu baba waripo. Ipapo mambo ndokumira kuti inini zvananditaura kuti yakusemukwacho nekuti inini ndine isusu vanhu vatoda kutonga ndewawa. Iwe ndowapa chichemo chekuturura baba. Dare rikatambira kuti no baba wacho ngawauye, asi kundodaidzwa panoda mari yeSamuel yekuenda kuti wandodaidzwa nekuti ndio ropa chichemo. Isusu tiri kuda ndewawa. Yekutanga waifana unga wakataura paka panonyora Samuel waifana unga wakazisa inzwa isusu tinonyora Samuel zvonzi uya nechi nembo dzako kokera vanhu vese vari kuda kudii kuti wauye nekuti ndiwe une mhosva, ane mhosva haasi baba wake. Muri kuona? Saka dare ranga ritori linyendi richitaura kuti okay, zvamuri kutaura izvozvo chichemo chedu tatambira, asi kudaidza baba kuchienda maSamuel nekuti ndiwe iwe ukatakupa Samuel tinotaura kuti uya newitness yako. But imika amati aiwa witness yangu inoda Samuel, dare rinokupa iyo chance iyo rochitaura chibvisa mari tinodaidze baba wako. Urupanzo? Nekuti Samuel rinota kuti uya newitness dzako nezvaurikuda zvese uya nazvo kudare. Ndopandikutaura chifu wangu inini mambo wangu inini ndiri kuchechi tine mutemo watinosenza nawo. Aiwa kana harisi chechi iri panapa ino hapasiri pachechi panapa. Ndoza kuti ukadauramba wachidaro zvaakutaura zvako chikutongai urunzwa. Isusu hatitongi nechechi. Iwewe chechi haisi hombe kuna mama aishuwa kwamarago maraga ari pasi pani anotani taguta ari pasi pamaraga haasi pamusoro pamaraga. Vanhu nekunzwisisa chichemo chenyu tata tichitambira but kana iwe wakutipa futi hedheki totaura kuti isusu chiendai tiedze matara nekuti watiri kuda ndiwawo, asi waisa chichemo chedu chauri nacho ndoti tichikubatsira nechichemo chako chibvisa mari yekuti baba iwo wanodaidzwe, kana kuti baba iwawo munondowadaidza mese neSamuel atakapawa nekuti hatinyori rimwe Samuel nekuti watiri kuda ndiwo wapanzwisa andowanira mambaba because ndo anondipa authority. Isu watiri kuda ndewa hatipiwi authority. Dare rero hatipiwi authority neumwe munhu. Urunzwa here? Ndiani wakadzi watatu. Saka kuenda kuchechi kwenyu nekudaidzawa muya musi wa23 handiti musakauya musi wa23 uyu tichamuendesa kuchiwanhu chedu kuti tione kuti tirapire mwana wake. Makosi acho achabva pamuri, muripo uchabva kwamuri nekuti mune maregera kuuya kudare. Saka muchindoita zvese zvamunoda kuita nhasi ndinaini mune 2 weeks to do that. Mwana kuita kuti panondovhurwa chikoro next month anodzokera kuchikoro matare tatopedza. Unyora futi.